Nhasi tabuda takananga kumusha weChitungwiza kuzengeza 1 uko kwataenda kunoona hama inonzi iyo NICOLAS NYIKADZINO uyo ane makore 34 ekuberekwa. NICOLAS ane condition yaakaberekwa nayo yatoda kuti tinge tiri tinokurukura naye imozuvawo kuti akaberekwawo necondition yakaita sei. Aiwa, tida kugamuchirai pano pamusha wenyu, pamusha pamunofarira paRuwaki Media pamwe chete neSaint TV. Aiwa, tichitenda kuti takwana muri vatano uye muchifara. Kana wanga usati wasubscribe also tichikurudzira kuti usubscribe woturn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you will be notified. Aiwa, tinoramba tichitenda support yenyu, tichitenda kuti naNICOLAS pazuva ranhasi imimi semhuri yedu mucharamba muchimubatsira, muchapfuurira mberi nekumusapota. Aiwa, hande tinozvinzwira apo patichagara pasi nemhuri yake tichikurukura kuti ndeapi machallengeswo aanosangana nawo, aakasangana nawo kusvika asvika pari nhasi. Aiwa, handei munozvinzwira. Aiwa, nhasi tiri kuno kuChitungwiza kwatiri kukurukura nemuzukuru wangu anonzi iye NICOLAS NYIKADZINO. Iye zvino takagara namukoma wandiinawo. Regai vazvizivise kuti vanombonzani. Mukoma makadi yenyu? Tiripo makadiwo uncle. Aiwa, ndinofara. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti munonzani uyezve muri chii chaNICOLAS NYIKADZINO? Inini ndinoitwawo Thompson Tsungirirai Nyikadzino, ndo zita rangu rekuberekwa. NICOLAS NYIKADZINO munin'ina wangu, inini ndini mwana wekutanga first born. NICOLAS anonditeedzera. Takaberekwa tiripo vatatu, tine hanzvadzi imwe yatina. Alright, mukoma Thompson, muchikura naNICOLAS muchiona munin'ina wenyu necondition yaainayo, ndeapi machallenges amakaotangawo kuona muchikura kubva pamakatanga kuziva kusvika pari nhasi? Takaona machallenges akawanda pana NICOLAS achikura. Inini ndichikura ndakazoziya ndega ndina kunyanya kumirira kuudzwa namama semunhu anga ari mukomana saiye. Ndaizvionera ndega. First thing yandingade kutaura ndeyekuti ndakakwanisa kuaccepta reality iri pane munin'ina wangu, nokuti ndakaona kuti mukufamba kwedu tine zvatakasiyana. Saka chinhu chekutanga ndakakwanisa kungozvigamuchira nemoyo wangu wese kuti munin'ina wangu ndo zvaari, ende hakuna umwe munhu anokwanisa kumuprotecta kunzewo kwangu inini mukoma wake. Saka ndaimirawo naye ndichishiridzawo kuti zvisa expose to everyone kuti zvakamira sei sevanhu vangu vari mufamily yavo. Panyaya yemabasa matumwa kuti muitewo mabasa ekutimba. Ndambonzwa mama vachitaura vachiti iye mwiri wake, kana iye ambotaura kuti mwiri wake haune simba. Zvaifamba sei? Ichokwadi. I still remember kumashure, that was in 93, tiri patange namo pachikoro. Mamwe mabasa ndinenge ndichitomukavhira gap ndini. Kachiti kukavhira gap ndikuti ndinosarudza kuti ndimuitire pavanenge vachinzi vaite maduties avo ivo. Ndichikavhira munin'ina wangu nokuda kuziva kwedambudziko rake riri panyama yake. Saka munhu akakura asingaite mahard jobs until even now. Kana tichitoti tikuda kutsvaga zvinhu zvokuita, tinotsvaga zvinhu zviri light, zvinoenderana neupenyu hwake hwaari kurarama iye, nekuti takakwanisa kuaccepta kuti haakwanisi kuita zvinhu zvakafanana nezvizvi zvinorema izvi. Alright. Chimwe chinhu chanachida kuti nditauro ndechekuti mugamuchira kwandakaitawo munin'ina wangu kusvika pari zvino nhasi, ndingorambo ndakangodaro. Handisi kumirira ipapo, ndikuramba ndichienderera mberi. Nokuti hakuna mumwe munhu wandofungidzira angagone kuti angakwanise kunzwisisa zvinoitwa naNICOLAS kunze kwangu inini naamai nehanzvadzi yangu tiri mumba umu.
pamwe nemudzimai wangu asipowo zvakidai anga aripo ungadai mamuonawo. Tisi tinokwanisa kunzwisisa dambudziko riri pana Nicolas. Nicolas hatina basa naye, akasara ari mumba akagara akatarisa foni yake because ndo zviri paari. We accepted my problems ari panyama yake. Tinotomutsvagirawo isusu tichitouya tichimubatsirawo ari mumba inini namama. We can only find my light jobs kutsvairomba sukoma ndiro. Asi iwo ane zvakewo zvaanogonawo, but through nebackground yedu yatinayo hatisi kukwanisawo kuachiva kuendawo kune zvaanokwanisawo nenyaya yekuti hazvinowo kuti miririwo zvakanaka. Ndezvipi zvaanofarira imimi ndimunonatsomuziva zvamunoona kuti izvi Nicolas anozvifarira? Ndangoti dzoke mbichana mumashure asi ndichijamba pandiri kuenda uncle. Nicolas kubva achitanga grade 1 yake munhu aingotora manumber 1, takaneta nekunotora maprize kuchikoro kwake. Munhu anga ari brilliant and intelligent even up to now. Saka zvinhu zvakafanana nemakompyuta kana zvechi DJ because anozviti ari ega, tichingomwanikidza ari mumba achingozvitira ari ega. Anokwanisa kuzviexposa ega achizviitira. Munhu anofarira zvemakamera, munhu anofarira kuita izvo, ndo ndingangoti ndo department rake raakawandira. Presenter zvinhu munhu anokwanisa. Ende ndinofarira chinhu wani ndichiudzawo mhuri yeZimbabwe, munin'ina wangu chinambobvira chaita chidhakwa furikidza neproblem yake. Munhu wekuchechi throughout, ana Sunday aanorova kuenda kuchechi. Anozikanwa, isi tinotovati pastor kana tinavo panapo. So tambonzwa mama achitaura nyaya yekuti anoda kubatsirwa kwaana chiremba. Mungada kutsanidzira ipapo kuti ndezvipi zvamunofungawo imimi kuti vana chiremba dai awana help yakakodzera awane kubatsirwa nana chiremba? Inini angoda kutaurawo chokwadi ndisingazive ezvinozvi ari kutena 34 years. Problem yake yaainayo yaifanira kunge yakagadzirwa achiri mudiki. Hatigone kuendera mberi ana chiremba kuti tizive kuti zvinogadzirika here, nekuti right now ango kutaura chokwadi I am in a deep pain. Ndinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Ndakamutsvagirawo musikana wake wekufambidzana naye anomudawo. And up to now anomuda zvisingaiti, asi musikana wake haatozivi kuti ndiwo zviri kuitika panyama yake. Akabva kutonoonana namari mwezi zuro. Saka tiri kungonamata Mwari kuti tizive kuti tichabatsirikana sei kuti umwe wake agozoziva kuti umwe wangu ndiwo zvaari. Nokuti rudo rwacho madirana avanoita haruiti, vanodanana to the extent yakanyanyisa. Ndiri kupanzwa kureva kuti muri kutarisira kuti mumusha muyo mainini. Tichitarisirawo kuti inini ndine mudzimai wangu, ndaane mudzimai, ndine vana 2. Iyewo munhu ane zvaanonzwawo zvandinonzwawo kuti kana inini kuti ndizosvikawo pakuroora vamwe vangu vanga vato tora atonetwana bva ndajambirawo kuti ndirorewo. Sakawo iyewo saiwo ndechidiwa kuti atoro danho iroro semunin'ina wanguwo, ndichimubatsirawo pane zvinodawo kuitwa, pane zvinodawo kubatsirwawo. Saka kusaidhi rekuna chiremba handizivo angu kuti zva 34 years zvinokundikawo here kuti zvigonewo kuita se kubatsirika. Isu tinotonzwawo kubvawo kwavari sarudzo yavaburitsawo mune zvavanenge vaburitsawo, isu tinoigamuchirawo, hatina problem nazvo. Ende dambudziko ratinaro ndere kune umwe wake uyu waari kufambidzana nayo asiri kuziya zviri kuitika kuti zviri kufamba sei. Ipapo ndotokumbirawo angu kuti handizive kuti tichabatsirikanawo sei kuti mwana wevanhu azive kuti ndo situation yatiinayo nemadiro aanoita Nicolas iwaya. Aiwa, tichaita kuti tinge tinozama kumuita reach out kwaari, tikurukure naye, tichimuonesa kuti ndo mamiriro azvakaita, kuitira kuti ange ari anobatsirikawo kuziva mamiriro akaita umwe wake. Aiwa, ipapo ndinotenda angu, ndichitendawo mama vangu
vanenge vachibatsiridzanawo neniwo mukomana mukuru panaopamba tichibatsiranawo mama ndiwo vari mohaya than ini ndoteerawo matsimba amai vangu nokuti ndo vakatakura mwedzi mupfumbamwe saka ndinovasapotawo zvakanyanyisa pane zvishoma izvozvo zvatinowanawo kuti tipe munin'ina wedu agonewo kuitawo upenyu asangova stagnant asinawo kwaanoendawo. Alright. Aiwa, tinokutendai nekuda kwesupport yakadaro yamunoramba muchipa kune munin'ina wenyu kusvika pari nhasi. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira zviri kutaurwa namukoma mukoma Tom avo vari mukoma vaNicolas Nyikadzino, makuriro avakaita kusvika pari nhasi, masapotiro avanoramba vachiitawo munin'ina wavo. Aiwa, handei timbononwira mvura.